Zivurajari zvikamutemu saka tichakumbira vanobaba kuti serikali yemasoro nekudzidzira Dipenya tuan. Kau lihat semuanya. Ya, orang ini kan dah udah mana orang sudah punya kosong. Wapesi basi ile story kama story mfano wanaangalia picha za mfano. Mana wan. Kai jaji mtai ni sai pai shi. Mbona na. Akakusungira yeye dala masungira yo. Sungira kwa jambo abata ura maji masindi ya bishinzwa. Tunga mane akapoimba. sungira kumombe akapisa chipa kusungira. Kusungira. Ya akapisa. Akapisa chipa. Akapisa chila. Saka zakataura chi. Zakataura chi. Akatura mashoko kuti. Mwana wa shanda. Hapana mali akapiwa. Kusimba kwa. Mashule mieso ndo akataura kuti. Iwe kana sasa kaenda kumba kwenye sisi. Imani ndafanya ngenda kafupa iwe. Asuku sindiwaza. Sisi ndio mambo imani ya kwenda kwenda kafupa. Iza nini taura zifuma che. Taura basa che. Sasa ndio kumba kwenda. Mata. Akapisa ni nyingine akapisa jirani mbuzi ile kutoka. angu ya mshikisumira Yake tijiri pa kuma. Alright. Solution paripa na uyepfuma chokwadi ndaitenge nturumu nzira kuti ndibvise asi manyorerwa akaitwa samoni richiuya kwandiri rakanditi ndiri kudawo pfuma yangu pakubereka kwakaita mwana wake nemwana wangu saka ina pasati pandijekera kuti mwana ndiwangu here asi paripa kuti ndakagara nemwana wavo zvachokwadi ndiri kubvuma Tera urumbe wakuona uri kuzuma che. Gara pamusoro pati zvongo singafana kudai. Uri nonsense. Kwazvinzwa awafana kudai. Wayana ndike. Iwe unoda kubvunza mubvunzo machete. Iwe tezva suka simuka. Wagarire pasi. kana atezva rakagara pachigaro rimekeza atezva rakagara pachigaro Unotaura nyaya yako yakanaka sebva kupara dare rakuda kubatsira kudna test wakutaura nonsense. Unobhadhara mari 1,500 yekusamba 500 mombe 3 iwe wagarire yapo Nembe 3. Nezvandakashanda nayo neamuswatei ukatoshera wazwa ngaite first case muswatei